Chija utase. Mamuvi kanti. Iwe. Odaisa mamuvi. Laptop ndiye basa ishi. Ndakakutaura kuti haisi mamuvi. Kwada mamuvi. Enda sitting room. Ndio kwaunoenda big screen ipapo. Unoona mamuvi. Handisei zvemamuvi wati hamuiswe mamuvi. Hamuiswe music. Hamuiswe zvezvo. Wakaona ndiri palaptop panapa. Ndezvebasa. Tingatodzime zvelaptop toenda kusitting room. Kwete zvokuti unopota uchidongorera. Chiita ndakungoona ina ndisipo. Yeah, kanoda kudzidza ndokudzidzisa. Andowaiziwa. Ko wakainzwa here yakaitwa naJohn? John watoshanda naye ka? Uyo. Iwe. Akaitei? Akudana na secretary ya. Yesu. Naiwe. Inga mabhuru waombe kubasa. Akudana secretary. Aisati yakuzikanwa vanhu vakawanda. Ichiri zvokutoti asilo totozikana because yakatozikana nevaridzi vebasa inoita sei? Basa rinotopera. John. Because da kutora advantage yekuti supervisor ona akupota achinoita sei? Achidanana nevanhu. Ndakatomuvharira madhira ake chamani. John naPeter futizve. Iwe. Peter kunetsa wakadzi vanhu kubasa. Iwe. Kozva mune malatest. Anetsa mayani. Kwava veudiwe kudai. Anzani kwa. Vaimbonekera. Pana mai anzani ndakutokamwa sara chawa. Madhundera. Vakapinda basa last year. Maisheu. Exactly. Asinogara uchimbotaura nawo kai. Aiwa ndowaziva zvakambonetsa kaiwa. Vazada zvinhu. Pakaipa aiwa mana zvoita vanhu so. Pakaipa hama wani. Zvakauma. Alright. Saka apa imini batanaka mataura nyaya yaJohn. Mataura yaPeter chitipiraiwo kadzeni. Kwangu ita sei? Imi muri kuita nezvei? Iyo nai. Asi unondishura kani. Ndokukushurai kuti muri kungotaura kanyaya dzevamwe ndoda kunzwawo kadzeni. Saka handisina nyaya ndotaura nyaya dzangu. Aiwa ima muoneka nyaya dzevamwe dzekuti vahura vadai ko imi dzenyu dzekuhura dzacho ndedzangu. Saka auda kutrai kunditsvagira mhosva. Handisi kutsvagira mhosva babatanaka. Varume makangofanana. Ivo vari kuhura ivo uri kutohurawo but dzako kuti udzitaure dzinonetsa handiti. Dzonetsa kuti udzitaure. Aiwa kandiudza kuti dzinonetsa. Saka kufanana pakuita sei? Makangofanana varume. Uyu akahura newe unenge uchingohura. Varume ngoremetse unongona matiresi. Kana takafanana saka kuti John akaba ini ndiye ndatoba. Aiwa ndati nditaurawo nyaya dzako dzechihure chako. Aiwa. Ndodzandoda kuziva. Muna mungachiwiri rinopisa kana usina kutaura. Nekuti ungadziudza John nedzapita ko dzako ndiudze. Hadzisi kutaura. Ini mistake rekuya nchitokuudza kuti ini aiwa ngababachana. Laptop itombosiyana zvaizvi. Ndati ndiudzewo nyaya dzako. Asi unondishura kani? Ndokushura chicha ndokushura. Uri kuzera kuti mumba muno muri kungoita zvimwe zvimamudzi so. Kurati chihure kacho. Alright, nyaya iyo zvimamudzi wadi kuitaura sandatanga kuita zvinoita. Ndisanda kuudza nyaya. Chisiyana nini? Siyana. Undoita zvana Peter wakwana John wako ikoko. Ana maisheu. Aiwa.